Ndinomira paJordani nekunangisisa kunyika yeKenani uko kunemusha tichazorora kunyika iyakulenga kuwashoma tichazorora ikweyo toimba riyo rwa Mozisi na Jesu tichazogara kumakomo akanaka uriko kupenya uko Kristu anotonga akuchinadima tichazorora kunyika iyakulenga uwashoma tichazorora ikweyo toimba riyo rwa Mozisi na Jesu tichazogara ndichashika koriniko nekukomborerwa nekuwana Baba wangu na iye kugara tichazorora kunyika iyakulenga uwashoma tichazorora ikweyo toimba riyo rwa Mozisi na Jesu tichazogara moyo wangu wafarira unoda kuyenda chichiro chouya ndashinga kufamba tichazorora kunyika iyakulenga uwashoma tichazorora ikweyo toimba riyo rwa Mozisi na Jesu tichazogara tichazorora kunyika iyakulenga uwashoma tichazorora ikweyo toimba riyo rwa Mozisi na Jesu tichazogara. VaRoma 8 vhesi ya 28 kusvika pa32 ndo parichatora chidzidzo chedu chenguva ino. Ngatimbonamatai Ishe tomutendai po toverenga soko renyu. Tinokumbira kutungamirirwa naMwari muya mutsvene ivo vakanga varipo richinyorwa. Baba, musava muenzi pakutsanangura nekunzwa nekuita. Tapedza rusando rwuno tese tibvumirane kuti Jehovha vataura muzita raJesu tanamata. Amen. Romans chapter 8 verse 28 tinoziva kuti zvinhu zvose zvinobata pamwe chete kuti zviitire zvakanaka avo vanoda Mwari, avo vakadanwa sezvaakafunga, nokuti vaakaziva kare ndivo vaakatemeravo kare kuti vafanane nomufananidzo womwanakomana wake, kuti ave dangwe pakati pehama zhinji. Avo vaakatemera kare ndivo vaakadanavo, vaakadana ndivo vaakaruramisavo,
vaakaruramisa ndivo vaakakudzawo. Zvino tichatiko pazvinhu izvi? Kana Mwari achitirwira, ndiani uchatirwisa? Iye usina kuramba kunyange nemwanakomana wake, asi wakamupa chose nekuda kwedu tose. Angarega seiko kutipawo zvose pamwe chete naye? Ndianiko, ndoida mani, verse 33, ndianiko uchatikwirira, uchakwirira vasanangurwa vaMwari? Mwari ndiye unoruramisa. Ndianiko uchavapa mhosva? Kristu Jesu ndiye akafa, zvikuru ndiye wakamutswa kuvakafa. Uri kurudyi rwaMwari unotinyengetererawo. Mwari vawedzerevo chikomborero pakuverengwa kweshoko ravo. Musoro weshoko unoti hakuna anoti pwe. Hey, hakuna anoti pwe. Unoziva tichakura tiri kuzvikoro, maseniors kuprimary vaiti every break time ichingotanga 10 o'clock vanenge vamira padoo repaclass pedu vachitori neumwe mukomana vakatomubata ruoko. Ini chingobuda konzi uya kuno underground, ndinda akanzi uyu mufana ati anokurova. Izvozvo chete zvakanga zvakakwana kuti zvibhakera zvibake. Then ikoko zvaiti zvabaka, paitochemiwa. Chachisingazikamwe nevanhu ndechekuti vaindiona ndine kamhumu kapfupi, vaisaziva kuti kamukomana aka kakura, nokuti ndakanonoka kuenda kuchikoro ndichitadza kubata nzeve nekupfupika. Saka vaidherera mhumu. Saka pataienda ikoko every break time zvaibaka zvibhakera. Kusvika musi wandakarohwa neshamwari yangu ainzi Rich, amenoti Rich ari kupi wakomana? Uri kupiko? Uri kupiko munhu waMwari? Ndakamuguma kare 1986 ndopanikamuguma, ndokubva ndasvika basi. Richanga akareba manje. Saka padaida kukanda zvibhakera aingosimudza mabvi achindorova muura. Ndo pandakaguma kuita zvezvibhakera. Let me talk to someone. Hakuna anoti pwe. Kunyange uri wezvibhakera zvakadini, pane musi waucharohwa, even kurohwa neshamwari yako. But I love this text. Iri kutaura vanhu vaMwari kuti tinoziva kuti zvinhu zvese zvinobatirana pamwe chete kuitira zvakanaka, kwete vanhu vese, but kuitirana zvakanaka avo vanoda Mwari, vakadanwa nekufunga kwake. Zvinhu zvese hazvisi right. Bhaibheri harisi kuti zvinhu zvese zviright, but iri kuti zvinhu zvese zvakadaro, zvakaipa nezvakanaka, kana zvasangana zviri bhizi kugadzirira vanoda Mwari kuti zvinake. Ameno kana muchinzwa zviri panapa, zviri kurehwa kuti kunyange une problem yakadini, iri kugadzira, zviri kukanyaniswa kuti zvinakire iwe. Kunyange zvakakuomera zvino, usatarise upenyu neincident 1. Incident iyoyo ikanyanise neimwe yakamboitika. Zvese zvinobatira pamwe chete kuti zviitire zvakanaka avo vakadanwa nezita raJesu sekufunga kwake. Kabva kwanzi nokuti vakaziva kare. Vanhu vaMwari, imi ndimi akandiziva manje manje. Handizveri, even my parents havana chavanoziva pamusoro pangu. Havandizive ini, ndakazikama kare. Akandiziva kare ndiJehovha. Ndinorangaridzwa Jeremia omboramba-ramba achinzi naMwari, ndoda kukutuma mufana. Kanzi aiwa, ndingaindi, zvakamira mukudai. Kanzi aiwa Jeremia, handina kukuziva today. Uchiri mumimba yamai vako. Actually, chishona chinonyima, chirungu chinotaura kuti ipapo pakasangana mazai acho mudumbu,
pazvakanga zvichiitika, haleluya, chimusoro chezai pachakasanganawo nechimusoro chezai ramai, let me do that, ndingozvitaura zvakadaro, ipapo ndo pazvakaitika. I knew you before you were formed. Baba vako achifamba achifudza ng'ombe, ndaikuziva kuti uri muchiuno chababa vako. Baba vako asingambozivi kuti vacharovora. I knew it. Saka kana mwana achiti ndakakuziva kare, takazika mwana waMwari, kana tonamata tisape Mwari information, akatiziva kudhara tisati tavapo. Hapana paunovanda, hapana chaunoudza Mwari chiri nyuzi, hapana chiri nyuzi kuna Mwari. God knows us. The Bible says, ivo vakaziva kare ndo vakatemerawo kare. In other words, Mwari haana kungotiziva kare, but akatisarudzira kuponeswa. Vanhu vakawanda vanorasika kana Bible itaura about predestination. Vanofungidzira kuti Mwari anorongera vanhu kuraswa, ende Mwari obva atoronga kuti uyu ndewokugehena, nyange ukanamata sei uchaitawo kugehena. And yet the concept of predestination, haasi Mwari anotirongera kuti toda kuraswa, but Mwari wakatirongera kuti tiponeswe. What was predestined is our salvation. Our salvation was planned before we were there. That's the predestination. Mwari harongeri munhu kuraswa, Mwari wakarongera munhu kuponeswa tisati tasikwa. Zano rekuponeswa rakanga ravapo. Saka hatisi kuponeswa nekugona kwedu, nogona kuimba, kuparidza kana kunamata, kana kufamba zvakanaka musanctuary. Zvakarongwa kare. Our salvation was predestined. Why? Because akazviita tisati tavapo. So kuraswa kwedu ichoisi yedu iyo, Mwari wakazvironga kare kuti tiponeswe. Kanzi ivavo vaakatemerawo kare kuti vafanane nemufananidzo womwanakomana wake, kuti ave dangwe pakati pehama zhinji. Avo vaakatemera kare ndivo vaakadanavo, vaakadanavo ndo vakaruramisirawo. I like that one. Mwari, and then verse 31 inobva yati, zvino tichatinyiko pazvinhu izvi? Mubvunzo wangu wanga uchazoti zvipi izvozvika izvi zvokuti Mwari wakaronga kare kutiponesa? Uchaita sei munhu waMwari? Uri kuti kudii pamusoro pezvawakaitirwa izvi naJehovha? Uri kuti kudii pamusoro pechirongwa chekuti unzi uinde kudenga? Ndiwa hako uri kumwa uchidhakwa, but Mwari wakazvironga kuti makumbo ako iwawawa atsike goridhe. Uri kuti this is a very important question. What did you say? What are we going to say? Tiri kuzviona zvakamira sei? How do you value this incident yekuponeswa kwedu? Munyori anobva asanangura anoti, kana Mwari, nevanhu vaMwari, kana Mwari achitirwira ndiani uchatirwisa? Shona nonyima mani. Mwari kana achitirwira ndiani uchatirwisa akatikunda? Ndo zvinotaura chirungu chinoti, who then can overcome us? If God is with us, who can be against us? Munoziva here kuti pano vanhu vakawanda vanofungidzwa kuti kana vakamakwa nevanhu vamakwa futi naMwari. Mamuchiziva here kuti vanhu kana vasiyiwa nevanhu vanofungidzwa kuti Mwari avasiya futi. Kana vachinge vasiyiwa nezvinhu zvinokosha muupenyu vanofungidzwa kuti Mwari atoenda futi nezvinhu izvozvo. For one information, wasiyiwa nemurume hauna kusiyiwa naJesu. Wasiyiwa neutano pari murapi mukuru aripo. Wasiyiwa nezvechekubata mukati muupenyu, but anobatisa aripo. Zvaenda zvitina, but foroma riripo. Hallelujah. Kana foroma riripo usacheme zvitina, nokuti foroma iripo inoforoma. Munyori panapa Paulo anoti, saka imi muri kuti kudii kwenu? Kana Jehovha achitirwira ndiani uchatirwisa akatigona? In other words, ari kutaura kuti kana Mwari apindira muhondo yako ndiani anomirapo? Ndakambokuudzai pamusoro pemunhu ainzi airohwa naSatani kumba kwake. Aivingwa naSatani usiku. It's a story yekuillustrata chete. It's not something chakatoitika. But do you know kuna vanhu vari kurohwa naSatani? Anorova Satani zvekuti
vamwe vanofungidzwa kurohwa nevanhu but ichirohwa nasatani. Why? Because Satan anogona kushandisa vanhu, anogona kukusiyawo nemavanga. Saka murume uyu kunonzi airohwa usiku kuma11 osiyiwa achiita seafa pamukova wemba yake. Chaitika ndechekuti kwanzi Satani ainoka padhoo, iye akangozarura osiya arohwa stereki padhoo ipapo, and then opepenyuka nekamhepo kwakuedza until asheya neshamwari dzake. Ndobva shamwari dzake dzikati, why don't you invite Jesus? You know, kana une shamwari, ushamwari kahwakanaka kana une shamwari dzakanaka, especially kana uri shamwari yakanaka. Do you know kuti unogona kuda vanhu vakanaka but wakaipa? Wozofungidza kuti vanhu vakaipa kandi windo rako rakasviba. No, kunonzi this other day akainvita Jesu kumba kwake. Ndobva amutsanangurira kuma11 Satani anouya pano ondirova kana ndichinge ndazarura mukova. Kana andirova ndozongopepuka ndave nemavanga. Jesu anoti, don't worry, rega ndione, tichaona kana achinge auya. Saka kunonzi Jesu anga akugara pane rimwe sofa, kanzi amusagara ipapo because ndo paanofarira kuda kugara ipapo kana achinge auya. Jesu ndokubva akezve ndokugara pane rimwe. And then kuma11, quarter to 11, ndokubva vanzwa footsteps. Muridzi wemba akati, nhasi anozviona, Satani nhasi anokaura, nhasi mumba muno mune shasha, mune mhare pakugwa. Ndobva anatsaurira ndiye akuuya, kanzi it's okay, rega tione richafamba sei. Ndokubva anoka padhoo. Paakanoka padhoo ndobva murume nemanyawi asimuka achimhanya kudhoo achinyasa kutaura kuti nhasi pako panopera. Paakavhura dhoo ndokubva arohwa stereki naSatani. Ndokubva Jesu amudhonzera umba until zvaitika 3 times. Kusvika murume uyu aita yakaitwa najaya mupfumi, he came back to his senses. Akati, tonight I will not even raise my hand. Handisi kuzofamba kuinda kudhoo. Ndopaakagona decision yakanaka. Ndokubva anzwa noko kanzi, Jesus, here is the devil, please take him on. Ndokubva Jesu asimuka. Paakangotanga kufamba achiinda kudhoo, only the footsteps dzakaita kuti Satani atize, akaziva kuti matsimba akufamba, handina kuajaira. Let me talk to someone. Uri kudhuva kuda kudaidza Jesu womutungamirira. Rega Jesu atungamirire upenyu hwako. Jesu anogona kuva ari kumba kwako, unogona kuve une himbuku, unogona kuve une mavhesi, but it's Jesus leading your family. Oh, Jesus is just among your family. Jesu ari pakati pemhuri yako here kana kuti ari kutungamirira. Chandingangokurudzira munhu waMwari, handigoni kukutonga nokuti handizivi kuti zvakamira sei. Chandingangokurudzira, rega Jesu atungamirire maafezi eupenyu hwako. Hongu unoenda kuchechi, but hazviti kuti Jesu apindire kana usina kumupa mukana. Anoda kupiwa mukana wokuti aite take control of your life. Kana Jesu atungamirira, hapana anoti pwe, nokuti iye anogona. Haapindi munhandare akasiya timu yakaruza. Hey, kana achinge apindira muhondo yako, haapindiri muhondo vanhu vakatiza. Paakapindira pakaguta keAi, paakambopindira paguta reAi, varume vakanga vari vashomanini vakakunda. Why? naJesu tinenge tiri vazhinji. Akapinda mugomba reshumba naDhaniel. Daniel akafuma asina pakakuvadzwa neshumba, nokuti Jehovha anga apindira. Chanetsa vanhu vekwedu vane zvivindi zvekungopfeka Jesu but vasingaregi Jesu achitungamirira. Kuva nemavhesi hazvidzingi Satani, nokuti Satani anoverenga achitokota nekuwedzera. But kana una Jesu achitungamirira, zviro kwazvo hapana anoti pwe. The Bible says, iye, ndiri kuverenga pavhesi ya32 ka, iye usina kuramba kunyange nemwanakomana wake, asi wakamupa chose nekuda kwedu tose. I want you to underline mavara aya. Kuri kunzi kana akatipa mwanakomana, chii chaangati nyime? Inzwa vanhu vaMwari, chaakatipa chinokunda zvatiri kuda. Saka kana atipa chakakosha, angati nyime sei chisina kukosha? Just check value yemwanakomana akatipa. Saka mwana anorovora angatadza nei kukupa? Iye akupa mwanakomana akafa.
akamuka akadzikinura anorovora. Ndapa mucherechedzo kakumhandara dziri pana pakuti chauri nyaya kuchema chii? Unoziva here kuti takapiwa chipo chikuru kudarika zvauri kuchemera? Unochemerei? Ndahwa uchiti kwaye ndachida kuti ndiwane mota. What is the motor as compared to the blood of Jesus? Iye akatidzikinura neropa rake. Chii chaungati kambani? Chii chaungati wewe production? Chii chaungati kufamba kwezvinhu? Handi vanhu toti kwaye Mwari tibatsirei tiwanewo zvikwanisiro. Sometimes ndomboshamisika kuti muda kuita zvirahwe zvakadaro kuna Mwari seiko? Ingoti Mwari ndipewo mari ndiwanewo zvikwanisiro. What is that zvikwanisiro? Zvii zvamuda kuita, uda kunzvenga. Tell Jesus what you want. Mwari ndiri kuda mari yekuti ndiite zvakati. God knows zvikwanisiro zvipi. Kana akakupa mwanakomana angakunyima sei zvikwanisiro? This is what the Bible is saying. Saka hapana kaanogona kutipwe mukati meupenyu, because Jehovah akatipa chinhu chikuru. Ukaverenga fedha inoti asi wakamupa chose nekuda kwedu tose. Saka mubva maona kuti haana kupa mbijana ba, akatipa chose ende atipa tose. Kana mukabata mavaraya zvakanaka, anotaridza kuti Jesu paakazvipira kwatiri haana kusiya imwe hafu kudenga, akadzika iye ose akatipa tose. Saka hapana anotipwe kana tina Jesu. Tine zvese, because maari mune zvese. This is why kaBhaibheri chiti naimi imi munopa vanakomana venyu chingwa vakumbira chingwa, kwenini kakunyimai sei kana muchinge mandikumbira ndokupai mweya mutsvene? Why? Mumweya mutsvene mune zvese. Saka ndatika hapana unotipwe kungoti unozvidherera because hauziva unaye. Kana de waiziva ari kurutivi rwako, waifamba uchiziva kuti hapana unotipwe. I want to tell you, my sister, tell them, wandinaye mukuru, handihle munhu, handihle zvinhu, handihle rima, handihle urombo. Because nai chawashaiwa chi iye sirivheri nendarama ndezvake. Kana uchinge wafa ndiye kumutsa. Saka unohlei. Saka ndatika hapana unotipwe kana tina Jehovah. Chero chamada kuita munemaita chinhu chikuru chipi? Ndiri kubvunza kuti mafunga kuitei? Kana mafunga kuuraya, wandinaye anomutsa. Kana mafunga kuti handizivi kuti muchaita sei, inzwai mberi kune nyaya kwanzi ndianiko uchakwirira vakasanangurwa naMwari. If you don't understand this, Shona, indinoihwisisa zvakanyanya, because pfungwa iri kuti pana uchakwirira vakasanangura vaMwari, vasanangurwa vaMwari, kuri kunzi ndiana acharipota nyaya yako. Kureva kuti achakukwirira kumatare edzimhosva ndiani? Achikwirira vasanangurwa vaMwari. I want you to underline, because vamwe mungada ungoclaima zvinhu siri zvenyu. Apa pari kunzi vasanangurwa vaMwari, kureva kuti kana vakairipota kukoti, ndo pari kutogwa panapa. Ndiani angaende kukoti against you? Mamuchiziva here kuti koti zvadzaita ndezvekuti waiti uchipinda uchingotarisa mukoti kudai unobva waziva vari kurutivi rwako vangani, vari against you vangani. Why? Nemagariro. Vakanga vari kurudyi on your right, zvaireva kuti vanhu ivavo vari kukusapota. Vanenge vari kuruboshwe woziva kuti they are against you. Even pakaurawa Stephen anotaura kuti ndiri kuona Jesu akamira kurudyi rwaBaba. Teresa, kana Jesu anga akamira kurudyi rwaBaba, Stephen ari pano panyika akapfugama, Jesu ari to the right hand side of God. Zvinoreva kuti Jesu anga ari to the right hand yaStephen. Saka ari kuti zvematombo amuri kundikanda handichazviwi, ndaona Jesu ari kurudyi. When Jesus stands for you, hey, kana Jesu akakumiririra, when Jesus stands with you, akamira newe, when Jesus is there, pavari kutaura nyaya dzako, ndo pari kunzi naPauro, saka ndiani uchandikwirira kumatare edzimhosva? Ndoda kutaura noisa, ndinobva panapa. Kwanzi kudii? Nani pamusoro pako?
Inzwaka kana vachitaura vanodaro vakazviita vari pamharadzano dzenzira vasina kupfeka vachidaidzira zita rako vachikusha ivhu. Ivataurira kuti maita henyu zvamaita usiku, but ari kurutivi rwangu ndiye asingaite. Hapana noti pwe nekuda kwaJehovha ari kurutivi rwangu. In other words, ndoda kuti ndikuencourage vanhu vaMwari, zivai ari kurutivi rwedu. Ari kurutivi rwedu unokunda. Hapana hondo anopinda akabuda asina kukunda. The Bible says, ndiani uchatikwirira? Why? Mwari ndiye anoruramisa. Ndokusaka parizini akanzi anenge aenda kumatare ndiani? Nokuti anoitonga ndiJehovha. Saka ari kutonga nyaya yangu, ndiye mumiririri wangu. Amen. Kana manzashona. Kana loya rako rikanzi ndo akutonga nyaya yako, unohlei. Saka ndatika hapana unoti pwi, nokuti ari kuitonga ndiJehovha, ndiye mumiriri wangu. Ndikanditaure newe, haikuna kuvhundusirwa, haikuna kungwenda nekuhla. Vamwe vanobva vamhanya kun'anga, vamwe vanobva vamhanya kuvaprofita, vamwe vanobva vamhanya nezvigubhu zvemvura, pane zvimatombo, pane zvihadhlana, pane zvekuzora, pane zvekupfeka. Vanhu vaMwari, isu vana vaMwari vakadai wowanikwa unopfugama pan'anga, n'anga isina kudla madeko, n'anga yakapfigwa nemurume. Ndopauri unogadziswa nyaya dzako dzokugara nemurume zvakanaka, iyo yakatadza kudzivisa murume kufa. Hauoni kuti wazvideredza. Ziva kuti kana una Jehovha hapana noti pwe, because una Mwari anomira newe. Usavhunduka, usatya. Oh, how I love Jesus. Because kana Jesu apindira munhandare, hallelujah, kana Jehovha apindira munhandare yeupenyu hwako, hapana bhuru rimwe rinopindamo. Because ndimutunga dzose, ndiye anoti kana chinga apinda akadzova. Iye kana adzova shumba yaJudha, mudzi waJese, hapana anoti pwe. Kana Mwari achinga apinda muupenyu hwako, kunyange ugwere hahuti pwe. Kana Mwari achinga apinda mumuchato wako, kunyange madivorce haati pwe. Kunyange vana marwei havati pwe. Kunyange ugwere hwetaipi ipi, kana Jehovha apinda mukambani, hapana kunyange kubroka kunotiza. Ndiani apindira muupenyu hwako? Daidza Jesu, ndiro monya remamonya ese. Kwanzi ndianiko chavapa mhosva? Kristu Jesu ndiye avakafa, zvikuru kuna iye wakamumutsa kuvakafa. Uri kurudyi rwaBaba, unotinyengetererawo. Haleluya. Anotinamatira ndiJehovha. Kana tina Jesu tunoenda kwese. Muimba anotaura mashoko andinofarira, kwese ndina Jesu ndingaenda. Kana kurarako ndinorara. Why? Kana ndina Jesu nemusha unofadza. Unoneta here pamoyo? Tell it to Jesus. Wakaremerwa here nezvenyika ino? Udza Jehovha. Rega Jesu atungamirire upenyu hwako. Kana Jesu apinda mukati muupenyu hwako, hapana anoti pwe. Vangani vari kuda monya for hire Jesus Christ. Kana achinga apindira mutunyaya twako, hapana anoti pwe. Toda kuti tinamate munhu waMwari kuti Jehovha, uyaiwo kumba kwangu. Pane zvinhu zvikunetsa, pane zvinhu zvakandiremera. Ndakamboudza vana sekuru, but vari kuperekwa, vari kutoti nesu muzukuru hatichazivi kuti tobatana nechipi. Ndakambotaura even pastor vari kungoti ngatirambe chingonamata, vanenge vatokangamwa nezvazvo. Ndakamboitaurira even paFacebook, ndakamboudza vanhu. Ndakamboenda kucounseling pastor, tikataura nyaya yacho, but it seems hapana ane solution. I want Jesus apindire munyaya dzangu, nokuti ndamunzwa kuti iyeye ndiye ega anoigona. Chibva wavataurira, zvangu hamungazvigoni, zvangu zvinoda Jesu. Vange vatotaura wani kuti izvi zvakuda kufamba. Chibva wavataurira kuti hakuna kure kwandinoenda, ndaakufamba naJesu. Kana vakati zvakuda kuti umbobuda, vataurire kuti hongu ndiri kubuda mukati memba yangu ndichipinda mutebhanekeri yaMwari. Kana ndina Jesu, zvinhu zvese zvinofamba zvakanaka. Is this service saying hausi kuzotambudzika? No. Jesu anotaura kuti imi kana muchinge muchindida, muchatora muchinjikwa mobva manditevera.
zvinoreva kuti nhamo dzedu dzese tinodzitakura but tichinda nadzo kuna Jesu. Let me show you something. Hakuna munhu asina nhamo yake. Kunyange unoti vane upfumi, vane nhamo dzavo. Kungosiyana bedzi kachemero, but tese tengochema. Umwe anochema akaguta, umwe anochema magonyeti akapaka, umwe anochema mabhizinesi achifaya, but umwe anochema asina chekudya, umwe anochema asina kana chinomubatsira muupenyu, but eventually tese tinenge chingochema. Anogona chete kunyaradza, anogona kutakura mutoro, it's Jesus. Ndiye anoigona. Saka ndichiti ine munhu waMwari wadaidza vanhu vese, but pane one chete anoigona. Jesus anogona kukubatsira panhamo yako. Unoda here munamato unokosha? Apa ndakutoda kuti timboita rukoko chaiko. Tauraidi tinogona tasangana newe uri mumba muri mudining mamuchidla muchitata timboona mari dzochidla. Yes, maita zvakanaka. Ndokumbira kuti mumboisa zvipunu pasi. Timboisai zvipunu pasi vanhu vaMwari. Timbotaura naJehovha panyaya iyi. Koka Jesu mupenyu hwako. Nokuti kana aripo anozvigona. Akazvigona pamuchinjikwa. Satani aifungidzwa kuti akarovera zvapera. But akaita mistake. Because akamusimudza. Pakangomusimudza achigadzika mugomba, Jesus akakweva vazhinji kwaari. Why? Kana asimudzwa achakweva vazhinji kuruponeso. Unodisa here kuti Jesu ave monya reupenyu hwako. Kana apinda, apinda. Jehovha kana apindira munyaya dzako, atopinda. Chiri kuita kuti vanyumbwire nekuita zvese zvavari kuita. Asati apinda, kana chinga apinda, the super sub, kana chinga apinda, anoziva pekubata. Because akambosangana naye. Tora nhumbi dzose dzekurwa nadzo dzaJesu. Nokuti Jesu akakunda nadzo. Namata neni munhu waMwari. Apo tipeta rusando rwuno uti Ishe, uyaiwo kumba kwangu, uyaiwo mupenyu hwangu. Kana mauya murwe naDiabolos mumukunde, because andikuunisa for a long time. Umwe angatobata gasho vachida kuzvisungirira, umwe angatomwa mushonga, umwe akatokanda mapfumo pasi vakati handichada, handichada kuzvinzwa futi nebasa handichatsvake. Kana zvichira kufanda kutofa, hapana chaunofira. Akafa kare, achikufira iwe. Jesu anda kukubatsira. Ishe tomutendai. Ono munhu wenyu agere musofa kumba kwake, anga achidherekwa, vanhu vangu vachitaura nyaya dzake. Vamwe vakati kumedia, vamwe vakati mumafacebook imomo, vamwe vakaita zvekufona, vamwe vakagadzira mapikicha vachiti zita rake risvibe, but tazviona hakuna anotipwe. Kana anemi zviro kwazvo, even ari mutadzi munochenesa kaipi, ana areurura zvake munochenesa. Saka tikunamata, vanga vachimudherera vachiti uyu tinorova, vakati vakatarisa musha vanoona makashama. But we have learned tonight, kana tina Jesu takakotsekana, because makaikunda pamuchinjikwa mukati it is finished. Satani akazviona, mukamuka Sunday morning muchazouya nemakore kwakachena, muchidzikunura vanomudai, muchienda nawo mukati medenga. Tinonamata Baba, miraiwo naye mumusimbise muzita raBaba neremwanakomana neremweya mutsvene. Amen. God bless you. Mirana Jehovha. Unaneta moyo wako here, mudze Jesu, mudze Jesu, unasuwa neurombo here, mudze Jesu yega, mudze Jesu, mudze Jesu, shamari wazikanwa, wakuchina umwe wakadaro, mudze Jesu yega, masodzi ari kudona here, mudze Jesu, mudze Jesu, munezvitema zvawikwa here, mudze Jesu yega, mudze Jesu, mudze Jesu, shamwari wazikanwa,
yega mudze Jesu shamwari wazikanwa akuchina umwe wakadaro mudze Jesu yega wacharufu runouya here mudze Jesu unadisa umambo wa Jesu mudze Jesu yega mudze Jesu shamwari wazikanwa akuchina umwe wakadaro mudze Jesu yega mudze Jesu shamwari wazikanwa akuchina umwe wakadaro mudze Jesu